Regani moti gun power andichanine remote no control babangoma jaango oats officer adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo officer adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo. Hey, takazobatwa nepolisi ndaisaziva tichaendoza kuofisi chamba tichikila nemikisi pana achiganishe unaisina skizi zvanga zvakaoma nekuti ofisa vaisadaka kunzwisisa apa inini ndaitouya ndichiita kunge kandri kutizisa mangoma depoti nekuti ndanga ndakatora apa ndakabatwa kane chamba aka vakurova mbama ofisa adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo ofisa adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo. Takati tapinda kani muofisi apa dzanga dzakusvika kumasikisi inini ndoti ofisa ndatori nechamba chachine mikisi vakatiko skizi ndikati ariko kakuseri ana ashgan vanga vane gun nasokoti ndikati ofisa musandidaro ofisa yuni handina naro musandidaro ofisa yuni handina naro zvapera ofisa oika chiwoko mumwe zvapera hazvina basa kuti isu tanga tiri vanomwe regani moti pazvinhu ndinopedza sports officer adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo officer adisi mboko in uri mbokwe musandipa kama shoko in maxas kunditsika nejombo yarara wakarohwa nemusombo.